Tinokutambirayo mabuja kunhaudzo manhoko dzezuva rokutanda mwedzi uno wazvita. Nyasi pasi rese riri kurangarira chirwere cheshuramatongo choHIV icho chakamboita mbiri chikaita kuparadza chaiko dzimba dzakawanditsa dzevanhu. Izvezvi kureketa kuno wazhinji wari kundomwa mapiritsi tichiramba tichindoshuvira kuti zvokusekana kuti mumwe abatiwa nechirwere ichi zvinosvika pakukuwa. Ndo chirwere chimwe chino mazita akawanditsa chinonenedzewa nokutenzewa nevanhu vari kuita zvokuseka vamwe. Idizvi zvino vanhu vandafunda kuti zvinondowira chero munhu zvirekererwe kuita zvokuramba zvienderera mberi. Munhau Nyasi tirikutandira kuBeitbridge uko vanhu vanga vari kuita kusaya zvokuita nyasi waisiwa mumugarandega wachinziwo ndo zvakareketiwa nehurumende. Asi chatorwadza kutoti panga pari kureketiwa kuti kuno vamwe vanga vari kuuya nondege asi wachindosiyiwa wachipfuura. Zvakatooma mabi angu nekuti wasvika kuBeitbridge Nyasi vanhu vanga vari munzira nozuro pakareketiwa navamunangagwa. Idi vakuru vehurumende vanaita tuzvinu. Nyasi ndipo wazotsitsa zvawakareketazvo kuzviisa pabepa romutemo chimbi-chimbi wechimazana-261 ogore rino ra2021. Zvakatoita kunyangariwa chaiko wanenge wakatoita kumakana nevanhu varombo munyika medumu. Idi zvinoita kuhwadza. Tindori panhau ibodziyo vanhu vazhinji vanga vakatotenga matikiti ondege kana kuti okutekaira kuti wauye kumusha mumwedzi uno wazvita watoita kusendeka padivi zvavanga wareketazvo. Idi zvakatooma zvese urongwa hwese hwanga waitiwa. Vamwe vanga vari kuda kuita mabona, vamwe vanga vari kuda kuita zvakasiyana-siyana, kochema nohama zvese zvazvaisiwa mudondo. Idi vakuru vehurumende yedu aiwa paribe chizvino vanoitira vanhu chokwadi. Nyasi dare guru munyika ragoreketa iro kuti chibvumirano chakanyoriwa pasi noDRUGS nohurumende chokuti waite zvinhu zvavo zvokunyepera kuti wari kuunza mishonga yodziwa mupengo nozvinhu zvokusenzesa zvodziwa mupengo zvakagotanikiwa pachena gore rapfuura zviya kwai zvichiri pamutemo. Izvi zviri kutoreva kuti hurumende kumisa kwayanga yaita chibvumirano kwakutoisiwa padivi pokare. Ipapa kwakutoreva kuti kambani yoDRUGS yakutofanira kuti ibhadhawe makutukutu omari. Idi zvakamboreketiwa zviya pakaburitswa nhau iyi kuti wakuru wenyika warimo wakaisawo chanja chavo imomo. Zviri kubva zvaburika pachena kuti ndo chokwadi chaicho chakatoitika ipapa. Kwai vanhu vanoridza pembe kuti uyai muringe muone mbavha dzataboya wakunyanya kuzviita zvokutoti wakutoita kubatana nokutoita uori pokare iwo wari kuhwisawo uori. Zvazvaita kuti wakuru wehurumende watiwo chirongwa chokuti vanhu vanenge watanika uori hunenge hwaitiwa vanopuwa mari. Pamari iyo unenge watanikayo chakutobisiwa choisiwa padivi. Paribe agoziva kuti wada kugochiita sei zvokutoti ipapa takutoramba tichiondofungidzira kuti peno pane vamwe wavari kuda kuti wabate watande wabata zvozoita kuchinja mutemoyo. Heno ticharamba takaringa. Mureketi anoreketa mazivzwi mupengo chirungu Chris Mutsvangwa kwai ndiye aitiwa munhu anoreketera bato ZANU-PF. Atsiwa Simon Kayamoyo muchakabvu. Apawo Mike Bima kwai atsiwa Victor Matemadanda uyo anga ari munhu anodzidzisa gwara romusangano ZANU-PF rini. Idi mhuri yokwaMutsvangwa aiwa iri kuramba ichindopena mhuno ichiti dai zvaramba zvakandodando nokuti murume ari kureketerawo bato reZANU-PF, mudzimai ari kureketerawo hurumende aiwa pachawo hedu. Hurumende yakagoreketayo kuti irida kugokwereta mari inoita mabhirioni emari yomunyika 150 chaiwo kuti ikwanise kubatsira kusenza zvakanaka. Idi heno mabi angu kuti mari inogara kureketiwa naVamutuli Ncube kuti tinayo yakawanditsa inomboita basa rei uye iripoi paribe agozviziva izvi. Ticharamba hedu takaringa kuti wachazvikona chire zvavari kureketazvo. Ipapa wagobuda wari kureketa pokare kuti wada kuti panosvika gore ra2030 nyika yedu inge yapakati nopakati ponyika dzino mari nonyika dzinotambura
zvokutoti ipapa heno wari kureketa wanoringano zveupfumi wari kureketa iwo kuti zvinokoneka bano mamiriro azviri kuita ya ticharamba takaringa. Ipapawo paino wakuru wehurumende wanoona nezvemabasa ehurumende wanonzi Wengai Moyo kwai wakaribe kana kumboti hurumende ichabhadhara vanhu mari yobhonasi iri mari yomayusa. Ipapa zvinotoita kuhwadza heno mabi angu kuti zvinombonyatsodini, asi ticharamba tichiringa kuti wachazviita sei ipapa. Anonzi Madam Boss uya kwai agopuwa mubairo wokunzi ndiye munhu anodiwa nevanhu noTV inoita zvomafaro yoI tinomuti Makorokoto, tiringe dziri kuita edu pasi pese. Nyasi kuSouth Africa kwaboeka zvinhu zvinodhaka zvinosvika makirogiramu 600 chaiwo kunosvika zvikepe kuDurban. Idi pakatoita kunyangariwa, tiri kutoziva kuti kune wazhinji wachapfa nonhau ipo kare. Heno mabi yangu kwaimuso womugowerayu vanhu vokugambia vanenge vari kuvhotera mutungamiri wenyika, asi vanenge vari kuseenzesa matombo orudzi rwemabhomu. Pai matombo ya akaisiwa nokuti wazhinji wavo vanokona ba kuerenga, saka vanenge vachindovachurisa mudhiramu ozoverengiwa kuti mbani anenge aita akawandidza. Idi zvavo wabi edu kweduno tinotozviita paizvozvo nekuti totoziva kuti rimwe dhiramu rinozara rimwe riribe kana ribodzi, vanhu vachinzi isa umu. Vanhu vokukinya vakuhwadziwa nezviri kuitika ipapa kwai mugore rino wana wanopfuura 70 chaiwo wakapfa kunyika yeSaudi Arabia, apa wazhinji wavo wanga vari wabasa womudzimba. Zvinotohwadza izvi, tinoramba tichindoti dai wakuru wehurumende iyi wagoringa kuti zviri kunyatsoitika kuSaudi Arabia ko. Nyika dzokuEurope dzazobvuma nyasi kuti chokwadi kachivere kodziwa mupengo kano mwana mutsva burikayu kanga katanda kuuya kuEurope uyi kuSouth Africa, asi South Africa ndio yakazokaburitsa pachena kuti kazikane kuti karipo. Idi zvakatowaomera. Ipapo wari kundoreketa hawo izvi, asi wari kureka kugobisa zvavanga waita zvokuti vanhu vokunyika dzodzasi rino wari kubvumirwa ba kutekaira kuenda kwawoyo. Idi zvakaoma, asi tiri ipapo zvedu togumira pano kwanyasi. Ndini wenyu Mhandu weonhau.